tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochima 20 ribodzi mwedzi uno wakubvumbi. Makazvionera megani ukatomboka nyaya ikagoitiwa naChamisa na blessed muhlanga kagoita kuita kuzezesa idi kureketa kuno agobuditsa pachena kutoti iye ndiye anochimuti kureketa kuno agoreketa yeye kuti aiwa mutemo noeringano zvosarudzo munyika wakanyanya kurerekera nokuwanza masimba kumutungamiri wenyika. Iye ari kukumbira dai zvaibvumika kutoti uchinjiwe urerutse kuti masimba ese areke kugoenda pamunhu mubodzi. Heno kuti wakuru wanozvida chere kana kuti wanoda kuramba wainawo matomuyo pokare agotoreketa kutoti aiwa wendo huno wakaibopa nokumuswe nokutoti ipapa ndo wari kutoratidza kutoti wari kukona kuvhiringidza kuita kousori kuvanhu ZANU-PF. Kwai ZANU-PF iri kuda kuti izive chaizvo kuti wari kuda kuedza kuita sei, asi wari kuzvitadza. Izvozvo ndo kutohwina kwacho kwaari kureketa iye. Rekai tione kuti wacharamba wakasimba chere kana kuti kune vamwe wachakona kuzopfekedzehwawo wachipindapo. Mutungamiri wedare reparamende Jacob Mudenda agoreketa yeye kuti bumbiro romutemo rinofanira kuti ripinziwe mufundo yowapwere. Izvi ndo zvibodzizvo zvinogara kureketiwa nobato roCCC kutoti bumbiro romutemo rinofanira kufundzisiwa vanhu vese kuti munhu wese anga achiziva kodzero dzache pabodzi pono zvakanakira bumbiro romutemo, pabodzi pono kuti mutemo unenge uchimboti kuitira kuti vanhu vareke kugodzvinyiriwa nokumbonyikidziwa zvisirizvo. Aiwa tinoramba timutenda nokureketa kwacheku. Rekai tione kuti wakuru wachazozvida chere kana kuti wachabva wazvitaira kunze. Kwaiwa munangarwa chawakavimbisa kunyika yeZambia chazoita manji. Wakavimbisa kunyika yeZambia kuti wachagoivakira chikoro kutenda kuti nyika iyi yakavabatsira munguva yehondo. Kwai papapa chatoburika chikorocho chagopuwa kuhurumende yekuZambia. Aidi wakomana mukaona manakiro achakaita unosaya kuti kohokona wasingaitso kwedu kwarukau kususwe kwese kwese sei wasingaisewo kumakaha kwese kunobuda goridheko wasingaisewo zvikoro zvakanaka kudando unotozvisaya. Rekai tione peno ndo mutangiro wazvichaita kuti wachatanga uzonyara manji kutoti izvi zvaitika zvataita kunzeku rekai tiite kwedu. Heno ticharamba takaringa kuti ndizvo chere. Wakembo muhadi wagoreketa ipapa kutoti wanamambo wakabvuma kutoti wagotsvakire bato reZANU-PF mavhoti panguva yesarudzo. Wagoreketa wachitoti wanamambo wakagoti wachaita kuunganidza vanhu mambo nomuvanhu wache wese achienda kovhotera bato reZANU-PF. Tatozvisaya kuti zviri kurevei nokuti pabumbiro romutemo zvinobvumiwa baizvi kuti wanamambo waite zvomapato zvokudaro. Rekai tione kuti zvinenge zvichienda kunokupi kunoita tsvimbo nodohwe. Aiwa kwagara kunozondooneka mabiya angu tinoramba tichindokunyepai zvinenge zvichiburika zvo. Wamunangarwa waisa kadare ko vanhu vatatu wari kutungamirwa nevakasiya basa mutongi Simbi Mubako kuti waferefete nokuringa kuti zvii zvakaitiwa namutongi Martin Makonese uyo akambomisiwa basa kureketa kuno. Rekai tione, asi kuona kwatakaita kudzingiwa basa kwaakutouya uku akundoerenga mazuva basi nokutoti wanenge waakutomudzinga kwawana wadandi paribe akamboisiwa kadare kako vanhu vatatuka akapona. Idi zvakaita kuoma, tinoramba takaringa kwainenge ichienda. Bazi rozvoutano nokureriwa zvakanaka kuwapwere ragoreketa iro kuti ipapa richatenderera muzvipatara nomuzvikoro richiita kupa pwere mishonga yekudzivirira chirwere chebhirazia. Rekai tione kuti vanozviita sei ipapa pawagotoreketa kutoti kuramba wachindotenderera wachibaya vanhu nokupa vanhu mishonga ndokwaita kuti kachirwere kaderere chaizvo zvokutoita zvikamu 80 kubva muzana kuderera kwacho kuwanika kwakaimboita makore ekare. Wafundi wofundo yopamusoro
wagoreketa iwo wachiburikidza notsamba yawakanyora ichinyorewa nosangano rawo roZinasu. Ipapa sangano rawo ragonyora tsamba kuna Wamutuli Ncube wachiti wari kuda kuti wagoite katombo kanyai kokuringana nokureketa nozvonhau yomari iri kuramba ichindokwidziwa nozvikoro zvofundo yepamusoro. Ndikaitione ipapa kuti zvinenge zvichipera sei. Wamwe wagototi aiwa wakakona kuzviita izvozvo nokutoti ndo zvinoda kuti zvizikanwe kuti upfumi hwenyika huri kutekaira bazvisvinu zviri kureketiwa naye wanaMutuli. Rekaitione kuti wachaibvumiwa chere kana kuti zvinenge zvichiramba zvakadando nekuti pakaita kunyangariwa. Hurumende yagoburitsa iyo mitengo yairi kuti ndo mitengo inenge ichitengiwa nayo zvirimwa zvese zviri kurimiwa mumindamu. Kureketa kuno kwai GMB inenge ichitenga basi kuwanhu wakapuwa zvokurimisa chirongwa chehurumende chopresidential input scheme. Pabodzipo vamwe wakazviisira wega mari yawo muvhu wakabva wakohwa zvawakakohwazvo. Ipapa kwai chibahwe chinenge chiri kutengesiwa pabodzipo naNarukweza naNamhunga zvese zvinenge zviri kutengesiwa nomadhora $335 patani ribodzi $335 pachirungu. Ipapa kwai wanenge wari mabhinzi dzosoya wanenge wachidzitengesewa kuGMB ko dzichitengiwa nomadhora $570 patani $580 per ton. Ipapa kwai wari kurima mafuta ozuwa maruwa ozuwa wari kurima maruwa ozuwa sunflower kwainenge ichitengiwa tani ribodzi nomadhora $696 $696 per ton. Ipapa wari kurimawo goroni kwai goroni rinenge riri kutengesiwa kuGMB nomadhora $540 patani ribodzi $520 per ton. Aidi zvakaita kuoma. Rekaitione kuti wangani wachaendesa chiri kuhwadza kuti kwai mari wamwe wachabhadhawa imwe iri mari kuAmerica kumabhengi kwawo wamwe imwe yozouya ari mabhondi. Ipapo ndo panonyaya, ipapo ndo panoita kuti vanhu vaite kudzingiririwa chaiko wasingade kuendesa ikweyo nonyaya kuti wanozosaya chawanoboya chizvino. Mitambo yonhabvu. Nyasi kwatamba ZPC Kariba ikajiwa noManika Diamonds no3-0. Zvakaita kuoma. Zuva ramangwana Green Fuel iri kutamba noNgezi kuGibo. FC Platinum inenge yakaringana usu nousu noTriangle kuMandawa. Chikwata chohwange chauya chipembere inenge iri kutamba noCranbourne Bullets mabara oCranbourne kuLuveve. Rekaitione kuti imbani achaja mumwe ipapo. Yada inenge yakaringana usu nousu noBoso Highlanders kuNational Sports Stadium. Ipapawo pokare chauya chipembere Black Rhinos inenge iri kuringana noHerentals kuBaobab. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei zuva ramangwana ro. woSRC wagoburitsa mureketo waburitsa wachireketayo kuti wari kufara fani no katombo kanyaika wakagoita vanhu vokuFIFA asi wari kutoramba wachitosimbisa zvokutoti wari kuratidza kutoti ndio wakafarirwa zvawakareketazvo noFIFA. Heno kuti ana Kamambo wachaita sei nokuti panenge pachiribe chawo ipapa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvichipera sei. Toringadzo pasirese kureketa kuno. Nyika yoSouth Africa ndo matiri kutandira apo AfriForum musangano rwana risaro raganda raita kujiwa nonyaya rakaendesa kudaro dzimhosva kuti ribvumiwe kuburitsa mureza uya wenguva yeapartheid. Aiwa tikuramba tichizvitenda izvi matareya aita zvisvinu nyasi aiwa wakona wazvikona izvi pamberi nazvo kwaizve zvaanenge aburitsa akutotongiwa nomhosva yekuita rusaro raganda zvakanakisa izvi. Rekai wapfikire iyo mireza yawo iyo yawanoditsa chaizvo rekai wapfikire. Nyika yeSouth Africa kwai mabhatiri olithium kutenga kwagoita mugore rapfuura rim kwakaita mabhiriyoni anoita 12 billion rands pachirungu. Moita kuona kuti pakaita kunyangariwa wari kumiraba wendo huno gore rino ndofunga wanenge watoita kuingidzira pokare nokutoti magetsi ari kuramba achienda kamu. Saka iwo wanoda zvinovanetsa vanhu muSouth Africa mu. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei.
tahwadziwa fani kwai kuno mhuri yewanhu 10 wese wakaenda kogwarashiwa nopfuti. Pfuti yechigwagwagwa yakandoita kuvhuriwa idi kuita kumwaya mabara mumba mese kugwarasha vanhu wese wari 10 paribe kana mubodzi akapona. Ipapa zvaitika usiku hwanyasi hwazoita timuke makuseni kwanyasi pakaita kuoma chaiko, zvakaita kuoma. Tiri kuti mweya yawo dai yazorora murugare. Iyo nyaya yepfuti muSouth Africa yakutoita kunge kuAmerica chaiko. Heno kuti zvichapedziwa sere kana kuti zvicharamba zvakatodando. Kwai kuUganda magweta hurumende agonyepa waMuseveni kuti wareke kugosaina akamutemo kokurambidza hongochanika. Ipapawo wamwe wazoreketa nyasi wazobudisa kuti kwai waMuseveni wakatoramba wakatoti aiwa ngaribenutsiwe riende konhadzirisiwa peno rine zvimwe zvinhu zvinokwanira kuti zvinhadzirisiwe. Ticharamba takaringa kuti wachazviita sei ipapa. Tinoramba takaringa tichizokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Kwai anoteedzera mutungamiri wehurumende yeBritain kureketa kuno kwai Dominic Raab asiya basa. Kwai anga ari kunzi ari kuita nyaya yekusenzesa chisimba chisiricho inonzi pachirungu bullying. Rekai tione kuti zviri kumbotekaira sei, asi tiri kufara nazvo. Dai kuri kwedu aiwa imi muri kutomangara, imi ndimi maitoita kudzingiwa basa, iye wamuri kumangarira achitosara achitopuwa promotion kutoingidziwa masimba pokare kuti arambe achitoita zvaanoita kusikinya tokonoko. Nyika yoRussia yareketayo kuti kwai mutungamiri wayo Vladimir Putin kwai anenge arimo muSouth Africa panguva yomusangano weBRICS. Wamwe wari kuita kurwadziwa, wamwe wachaita kurwadziwa nekuti aribe anomusunga ipapa paanouyapo. Rekai tione kuti zvinenge zvitekera sei. Ukazoona kureketa kuti ndiri kuuya kuziva acheka kuti aiwa ndanyepana nawo kuti munondisunga baini, ende wachibva watiwo aiwa tinokusunga ba tokusiya uchipinda uchiburika pokare munyikamo. Rekai tione kuti zvinotekaira sei. Makazvionera nezuro imi wana tsano wana magwaya kuita kujisa chikwata chedu idi zvakaita kuoma naMwari munozviona gore rinouyari heno kuti zvichapera musheba chere. Rekai tione kuti zvinenge zvakadini, asi aiwa tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano. Yesu ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.